Mangwanani vana veZimbabwe mamuka sei kumatimama ana baba nana mai vangu vanin'ina nemadzikoma nehanzvadzi dzangu mese hama dzangu. Ndoda kuti timbotaura nyaya zvishoma ipapo, timbotaura tichionesana. Pane nyaya dzakawanda dziri kubuda dziri kutaurwa. Nhasi panomuka iyi, mangwana panomuka iyi, kuswera mangwana panomuka iyi, dzichingoiswa iswa. Yanguva yekuti vanhu vaya havachazorora kuda kutsvaga zvinhu zvakawanda, nekuti vakatsvaga nzira yekuti vakwanise kuataka social media vachirambidza vanhu, ndobva zvaramba. Saka izvozvi vakuuya vachiposta zvinhu zvakawandisa kuti mabloggers azvimbirwe, aite flooded nezvinyaya zvekuposta panapa zichinzi vanodiscussai nezvazvo muri kuona sei, this and that what, kuitira kuti vanhu vakanganwe nhau inonzi revolution. Tasunungurwa here vana veZimbabwe? Tinotanga kuudzwa nezvenyaya dzakawanda wanda. Tasunungurwa here? Tasununguka here? Comrade Nyoka Yemabhunu vadzoka here? Vadzoka here Comrade Nyoka Yemabhunu? Taakutanga kuudzwa nyaya dzakawandisa panapa, pane zvinyaya zvakawanda zvezvigananda panapa pasocial media. Comrade Nyoka Yemabhunu vabuditswa here? Vabuditswa here Comrade Nyoka Yemabhunu? Ko Zimbabwe yasunungurwa here? Constitution yadzoserwa simba here rekuti vana veZimbabwe vararame zvakanaka zvine rusununguko? Tasunungurwa here isusu vana veZimbabwe? Kuva Mnangagwa vakazobva here pachigaro? Nekuti ndiri kutoona kutoti vanhu vaakutowarairwa. Nzara yapera here? Nhamo yekutambudzika kwatinoita vari kudiaspora, vari munyika dzakakomberedza yedu nyika yeZimbabwe. Client anga achitaura achiti muSouth Africa umo vanhu, anga achitaura client achiti muSouth Africa umo vanhu vangofunga kuda kuloncha mapolitical careers avo, varida kubudikira kuzvitsvagira mazita pamusoro penyaya dzematongerwo enyika, vanotaura vachiti maZimbabweans, illegal foreigners. Ini ndakambosvika paitaurwa nezvema-illegal foreigners nemaSouth Africans. Chakandinetsa chikandirwadza zvakanyanya inyaya yekuti paitaurwa maZimbabweans chete ndo vanoonekwa sema-illegal foreigners, asi mune maMalawians hobo, maSomalians, maEthiopians asina kana nemapepa. Mamwe ari kutouya izvozvi, ma-illegal Somalians, Ethiopians, vamwe vanotobva kunana Burundi vanopinda muSouth Africa. Zviri illegal vakawandisa, asi ukaona panotaurwa word rekuti illegal foreigners yakuti panotaurwa munhu anobva kuZimbabwe. Even uine mapepa acho iwayo anokuita kuti iwe ukwanise kugara munyika imomo, especially ma-citizens emuSouth Africa, vanongokutora semunhu atongori illegal. Pane influence yakapinda muvanhu vemuSouth Africa zveshuwa, inoramba muZimbabwean as an African person, kana kuvawo munhu ari acceptable kugara mune imwe nyika iri foreign. Vanhu vekuZimbabwe vanotonzi havabvumidzwe, especially muSouth Africa. Zvotondishamisa kuine munhu anenge achitoti ndoda kutoteera hama dzangu dzakaenda kuSouth Africa dzakatungamira. Ziva kuti chero uine bepa rakaita sei kunoku uri kuuya kuzova an illegal person. Ndo chimiro chiri munyika yedu, kana kuti status yevana veZimbabwe. Of which kuZimbabwe kwacho futi magara mutori illegal just because hakuna munhu anoona land zvakazara. Kunzi paunogara ndepako zvakazara. Makabudirwa pachena mukanzi land yese ndeya president. Akauya achitaura zvaanoda pamusoro peland, hakuna anoramba, otherwise unofesa mamwe consequences ari hard. Makazvinzwa.
ndosaka muchiona vakatenga maproperties vamwe vacho havana matitle deeds nevamwe vari kutenga nzvimbo especially kuland havana matitle deeds. Izvozvo chete zvinongoratidza kuti imi muri illegal, hamuna mvumo yakazara yekuva macitizens munyika menyu, nekuti hamuna chamunoona imimi. Even ane matitle deeds acho, matitle deeds acho anotova nesimba ritori limited zvekuti unogona kana kutongochinjirwa kunzi government yafunga zvakati, zvichireva president ndiye anenge achinzi government, kana kuti chimwe chezvigananda kabhau yake, kana akati no saidi rakadai, so hazvitariswe kuti pane vanhu vakatenga zvakadii zvikaita sei, mukatozoita zvekutamba munogona kana kutozoudzwa kutonzi matitle deeds iwayo ndeyekunyeba, haashandi. Handiti mazviona manje. Saka isusu maZimbabweans tiri illegal kwese, nekuda kwokuti nyika yedu isusu yakatorwa muna 2017 kubva kuvanhu. Paakazonyatsotorwa kubva kuvanhu yakatorwa muna 2017, president uyu paakapiwa chigaro chekuitungamirira ndokubva achirasa, ndokubva atora chake chekutonga, ndokubva achigara. Saka paakatanga kutonga nyika yakabva yava yemuridzi, akatanga kuitonga kana kuiridza zvechisimba. Zvinova ndizvo zvatakatarisana nazvo izvozvi, challenge hombe yatinayo isusu semaZimbabweans. Tinoda kusunungurwa, tinoda nyika yakanaka. Saka toda kudzorerwa nyika yedu nemunhu akaibvuta, akatora nyika nechitsotsi, achiuya semunhu anoda kutungamirira, ndokubva atanga kuita yekutonga, ndokubva aipa vana vake, mudzimai wake nemhuri dzake, vazukuru vake nevakuwasha wake, ndo vese vamuri kunzwa vari kunzi zvigananda zvigananda izvo, vanhu vanenge vaine chekuita nezvemufamily make. Vazukuru vake vese vaitombotaurwa ichinzi ana Mudha ana Tagurei vanonzi vazukuru avo. Tichizodzokera kuwana wake kusvikira pana Shoni, mwana mudiki atambudza nyika nemwoyo waSatani. Ndakaseka nezuro ndichiona Nyamakanga achishevedzera kuti president havatukwe, vanotaurwa nenzira yakanaka. Ndipurezidendi wani vanonzi president vanotaurwa nenzira yakanaka? Muna president here munyika yeZimbabwe? Munhu akarambwa kangani achiregedza kuvhoterwa kangani? Saka ndoda kukorekta Nyamakanga paaitaura paya kuti wakanganwa here nhaiwe Nyamakanga kuti munyika umu hamuna president? Wauri kuti iwewo president iwewe? Haiwa, haasi president. Endi zvaunoziva iwe Nyamakanga, icho chipasta icho chinonzi Anikwe icho chaitaura mufana wangu Temba Gorimbo chichimuti hautsike kuno kuZimbabwe kana even muSouth Africa. Temba Gorimbo akawana zvaawana, zita rako ndo riri paspotlight. Ndatopedza kutotaura newe uzvizive iwewe. Temba Gorimbo akangoita problem chete yaachaita Temba Gorimbo, newe wacho uchatofambirawo mudenga, nekuti iwo ndiwo akabuda pachena. Temba Gorimbo haana kupindurwa napresident, akapindurwa newewe. Chinonzani chiko chipasta cheche iwe kulendi ndiwo chazopedzesa zvako kutaura kuti chinonzani. Ndozvikanganwa zvimazita zvewanhu wekunyeba. Hakuna munhu anonamata Mwari anoita zvematongerwo enyika. Hakuna munhu anonamata Mwari anoita zvematongerwo enyika akatsigira bato reZANU-PF risina Mwari mukati. Bato rine mutungamiriri akataura achiti parliament yedu yakarongeka kupfuura kudenga. Pasta anotsigirana nemutungamiriri wenyika anotuka Mwari waanonamata. Uri kuparidza vanhu Mwari upi iwewe? Mwari anotukwa nemunhu waunoendosa iwewe. Hakuna vanhu vanotungamirirwa nemutungamiriri akaipa zvakadaro anochallenge Mwari, vozouya vachizvimisa pamberi pevanhu vachiti tiri mamen of God.
Passion Java chimbokasungata ndakazvitaura kudhara last year but one. Hakuna man of God akadaro mbavha. Bira vanhu uko achitaura chishona zvake pamberi pevanhu nemaiki achita basa rekuumhana kuita zvisina basa rese kusvereredza vanhu. Kuratidza vanhu kuti muri madinga muri mabharanzi ekupedzisira achivatorera mari. Haasi man of God. Vanhu vese vanoziva unhu hwake nezvese zvaakaita. Haasi man of God. Haasi maman of God vanhu ava muri kutotaura. Havasi maman of God. Otherwise uyu ari kutrenda mazuva ano uyu chinonzi anichi Apostle Chiwenga atori nani nedzimwe nguva. Nekuti kana akada kutaura nezvepolitics anobva ataura zvakaipa zvinenge zvichiitwa nesaidi rinenge rakaipa. Otogona kutozoona kutoti at least zviri nani. But muZimbabwe umu ndanga ndichinzwa Kulienti achitaura achiti maman of God hakuna ari kunzi man of God anopindira munyaya dzapuresident ari kutonga nyika yeZimbabwe neutsinye achimusapota nekumutsigira. You are not a man of God. Kuchema kuri kuita the whole nation. Iwe wobva waendosa munhu ari kuchemedza vanhu vese venyika yese wobva wazviti you are a man of God. Uri man of God wekupi iwewe unotsigira Satani anosvikira pakutaura kuti inini utongi hwangu hwakanaka kupfuura hwaMwari. Wozviti you are a man of God. Man of God. Really? Musati nyangadze. 2028 wandambonzwa uchimbobvunza iwe Kulienti. 2028 akarongerwa zvakadai so zvimwe zvacho inzwa. Uri kuona imbwa inonzi Chabanguya? Nezvimwe zvekutengwa izvi zvimwe vanhu zvisina kana pazvakanyatsokugara izvi zvisinganzwisisiki zvakaita ana Mwonzora nevamwe. Including iye wacho wamuri kutaura Tagwire iwe. Uchaiona ndo inenge iri line up yevanhu vanenge vachinzi vachakwikwidza president. Then afterwards vachabva varuza. Ndoda kuti mubate ipapa. Vapedza kuruza ndo zvichazoita kuti 2030 and beyond Emerson Mnangagwa anenge ari pachigaro. Handiti mazvinzwa. Saka choice iri kwatiri isusu kuti ndizvo zvatiri kuda here. Kana tikasiya Comrade Nyoka Yemabhunu ari mujeri, kana tikasiya kutaura nyaya dzerevolution, tikatadza kubatsira nekuteerera Comrade Bombshell Runese isusu tichiramba masignal ese atinenge tichipiwa, tichiteerera zvinhu zvisina basa rese zvinenge zvichinzi vanhu publisha izvi, taurai nezvekudai so, nhasi tazoita zvakadai so, hazvina kana nebasa zvese izvo. Isusu tiri kufokasa nezvemunhu ari kutikonzeresa kutambudzika. Tine nzara vana veZimbabwe tiri kutambura. Vanhu vese dzambavha. Hakuna munhu ari kurarama zvakanaka. Vanhu vari kudzingwa vachitambudzwa kunyika dzekupotera. Vanhu vari kutambudzwa mukati menyika yavo yavakasiyirwa nemadziteteguru avo, yavakasiyirwa nevabari vavo, nyika yavakapiwa naMwari. Vanhu vari kutambudzika, vabvisirwa kodzero dzese. Constitution yakungotaurwa nemuromo haisi kusenza. Ndo matambudziko atakatarisana nawo. Vana venyika vakanga vachimira vachitsvaga nzira yekuti vape vanhu direction nekumutsa pfungwa dzevanhu dzanga dzafa, moyo yevanhu yanga yafa. Makavaona zvese zvavakaitwa na Job Scala, ana Nelson Chamisa, makazviona zvese zvavakaitwa kusvikira pana Comrade Nyoka Yemabhunu nhasi ari mujeri. Nhasi unoona vanhu vachiuya pana pachititaurira nyaya dzakasiyana siyana. Ndizvo zviya zvandairamba nyaya dzana mbuya nehanda dzaitaurwa dziya nechichi. Hatisi kuda kunzwa nyaya dzisina basa rese. Tinoda kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vabude. Tinoda kuti vana veZimbabwe tibatane, tione kuti vageza vachatipa signal yakaita sei.
tiri kuda vision, tiri kuda direction, toda kutungamirwa nevanhu vanotipa nzira yekuti tisunungurwe isusu munyika medu umu. Toda kubvisa hurumende yekutonga tichizivisira hurumende yekutungamirira. Isusu toda maleaders asingadi corruption. Hatisi kuda zvekutongwa, tinoda vanhu vanotitungamirira munyika yedu isusu. Ndo zvinhu zvandoda kuti ndidzosere kutaura apa. Saka pakati pezvese zviri kutaurwa izvi ndezvekutamba, izvi ndezvekunyepa. Vari kuuya vaine revolution avo avari kutumidza mamwe mazita vachibvisa zita rekuti nyoka yemabhunu kana kuti geza. Vari kutamba nemi vana veZimbabwe. Muri kupedzerwa nguva. Ndo vamwe vacho ivavo nzira dzekuataka social media dziri kuitwa, dzekuti nhasi tinoonzwa kana iye Euclient uyu achitotaura kuti hanzi zvazodzwa iso neimwe revolution iri kunzunzi zvakati. Ibasa ravari kupiwa vasingazivi ana Client avo, rekuti vaswere vachiisa dzimwe nyaya munzeve dzevanhu, so that vanhu vanopedzisira vakufokasa nezvenyaya yekuti nhasi uyu azoti chi, nhasi uyu azoti chi. Ndakakuudzai ndichiti vamwe vanhu vane mazita atakatombosenzanawo mugeza revolution, asi vakabuda vachituka Comrade nyoka yemabhunu, vachipandukira nyoka yemabhunu, vachidya mari dzaComrade nyoka yemabhunu. Vamwe vaizviisa sema-imposters vakaita sana gamba kwavo. Vese vawane mhosva, musandirambidze kutaura. Kana ndichitaura ini ndinototaura ndakatotsamwa panyaya yerevolution. Handiite zvekutamba nemunhu, ende handina munhu anondiudza zvekutaura inini, nekuti ini ndinototaura zvinhu zvandinenge ndichida kuti zvipe vanhu vision. Saka handidi zvekumiswa kutaura, handidi zvekutsurwa zvisina basa. Ende chero ukataura hausi kuzondimisa, unotozopedzisira watoita kuti ndiwedzere. Handiti muri kupanzwa? Saka musatombopedza nguva zvenyu muchitaura zvinhu zvisina basa rese kana kuti chii. Hakuna munhu asingatungamirwe naComrade Bombshell Rune Sugeza. Hakuna munhu asingatungamirwe naComrade nyoka yemabhunu, even though vari mujeri. Anouya panapa achitaura kuti kune revolution, kune chakati, tine demonstration, tine this, tine that, ngatite ma-contributions. Hakuna munhu anotaura kuti inini handichadi kuita some, I don't want anything to do with nyoka yemabhunu, ozotaura kuti ndadzoka, ndoda kuti ndibatsiridze, ndaona kuti vanhu vakundikana. Hatina kutadza kumirira Comrade nyoka yemabhunu isusu sevana veZimbabwe, hatina kutadza. Saka hapana munhu ari kuzodzoka akabuda murevolution. Revolution haina nzara yevanhu, nekuti tikaita nzara yevanhu isusu tichapedzera takukumba nemarara. Zvino hatiite izvozvo. Tinoda vanhu vari clean, vanhu vane direction, vanhu vari straight murevolution. Munhu kana akapinda murevolution ngaatoziva kuti atopinda murevolution achiteerera command inobva kuna Comrade Bombshell Rune Sugeza, achiteerera zviri kutaurwa naGeneral Stole, nekuti ndo vari pedyo naComrade nyoka yemabhunu. Ndo zvandoda kuti nditaure chete. Saka zvinyaya zvese zviri kutaurwa zvichinzi pane ari kuzoti ane revolution inonzi zvakati, pane mumwe ari kuzotaura achiti inini ndoda kuzoti vanhu vazoita demonstration, mumwe ari kuzotaura achiti iye ndoda kudzokera kuti ndisimudze nyaya yaComrade nyoka yemabhunu, tiite kuti Comrade nyoka yemabhunu. That's bullshit. Ana makore vese avo vanopenga. He is not even a man of God. Vanhu vakatoiswa nenzira dzavakatoiswa nadzo. Tine vanhu vakawandisa vakafanana naHubert Angel, vanani vanongobuda panapa vachiita ma-men of God, but munoziva kuti vanhu vanoita basa rei muZANU-PF muzvigananda. Saka musaite vanhu vakadzimirwa, itai vanhu vakamuka, pepukai. Hatidi kuti tiite basa rekunyeberwa tichidifokaswa. Inini ndakataura ndikati inini chinondibhowa, chinondirwadza inini inyaya yekudifokaswa kwevanhu, vachipiwa nzira yekurarama nenzira dzakaipa, vachitaura nekudhiskasa zvinhu zvisina kana nemusoro, zvakafanana nezvimwe zvima-revolution zvaakubuda izvozvo izvi. Munozotanga kuzoita ma-revolution nhasi, ko nyoka yemabhunu paakatambudzika kwemakore nemakore, nguva nenguva, achimira zita rake richibuda achitsvagwa kusvikira akugara kuSouth Africa. Makanga muri kupi nhasi munoda kuzoita zvima-revolution zvisina mazita, zvisina direction? Vakuru venyu ndivanani? Isusu tiri vana vageza, tinotungamirwa naComrade Bombshell Rune Sugeza. Saka imi vakuru venyu ndivanani imimi mese muri kuuya muchiti mune ma-revolution? Taurai kamazita evakuru venyu kuitira kuti kana vanhu vakuzokuteerai vachiziva kuti vari kuteera vanhu vakaita sei. Sei muchiviga mazita evakuru venyu imimi moya muchisikotaura kuti muri kuita revolution?
irevolution ipiyo yamuda kunyepera vanhu. Revolution yacho futi kuti izonzi ine vanhu vakawandisa nemamembers akawandisa, tinotozviziva kuti vari kubva kupi. Zvigananda izvo vanhu vari kutengwa kuita mafollowers ezvimarevolution izvo kuitira kuti vamwe vanhu vafungidzire kuti pamwe otherwise chirevolution chine musoro. Hakuna revolution isina comrade Bombshell nesigeza ine vanhu vari kuda kusunungurwa kwenyika yeZimbabwe. Vanhu ivavo vese vanhu vakatengwa kuita mafollowers. Saka vanhu musashamiswe. Ndauya panapa nhasi inini ndiri kutaura. Ende munoziva kuti kana ndichitotaura ndototaura ndisina mabreak and without any fear. Saka musajeberwa vana veZimbabwe. Hazoda kurebesa audio inei zvakanyanya, nekuti otherwise munozosara musina mazwi ekubata.